kugamuchira kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Takuramba chikutenda ine tsigiro muri kutipa tukona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yemapunga. Vangade kuziva kuti nzvimbo iyi inowanika kupi. Tenge tava pedyo nekusvika kunzvimbo yeBhindura. Uko kune mudzimai atidaidza akati iye aiwa ndine nyaya yandinayo. Vachinji venyu nyaya iyi munoiziva, saka nhasi tadzoka tikati aiwa regai timboita check on this woman kuti upenyu hwake kubva patakabva tichimusira chipo cheuche pane here zvachinja muupenyu hwake. CCM makadi Veni makadiyo kuri sei kunoko? Kunoka kuri nani zvishoma. Upenyu hwacho uri kurwadza kurarama. Nechikonzero chekushaya zvinondibatsira nemhuri yandinayo upenyu hwakatondomera. Regai tidzoke kumashure kune vamwe vanenge vakadai vakapotswa nenyaya yekutanga kuti dambudziko iri rakatanga sei. Makazvarwa muine urema uyu here kana kuti wakazotanga maroro kana kuti makura? Urema uyu ndakazowana ndine 17 years ndanga ndatombororwa imba yekutanga. Saka ndipo pakazouya urema uyu ndanga ndatokura nakubarwa ndakadaro. Tichienda ipapo nanzwa muchiti wakauya mune 17 years matororo. Makarorwa mune makore mangani? Ndakarorwa ndine 17 years. Idzodzo andina kugara nguva yakareba ndiri kumurume. Ndakabva ndabva nechikonzero chekuti zvakatongotangira ikoko ndichirwara kudaro nemakumbo iwayo kusvika ndizotorwa nevabereki vachiri vapenyu kuzosvika kuti ndizobviswa makumbo iwayo. Kurwara uku makumbo ndangonzwa muchiti makumbo iwayo aindirwadza. Mwana ane 17 years makumbo aikurwadza sei? Makumbo aindirwadza akatanga achitonhora pasi petsoka abva azochinja abva akupisa achibaya-baya kuzosvika kuti abviswe. Ndo zvakakonzeresa kuti abviswe zvokupisa nekubaya-baya chete nekuti anga ashata pasi petsoka. Vana chiremba vakati dambudziko nderei? Panguva yandakatariswa nachiremba pekutanga hana chikonzero chaakataura chiri pamakumbo iwaya. Pechi 2 kuti yazobviswa hana chikonzero chaakataura kusvika amabvisi. Akangoti ashata nekuda kwekumanyika mumvura, asi kuti ataure kuti chikonzero chacho chiripo ndechakati ndechakati hana kutaura, akati hapana chikonzero chandiri kuona. Asi muchikura imimi maimbozvinzwa here zvekuti makumbo anotonhora pasi kuzosvika pamunozosvika pakuroorwa muzosvika pakubviswa makumbo muchikura aiita semakumbo? Handina chikonzero chaimbondinetsa pamakumbo, zvakatongonditangirawo ipapo zvobva yabva yatongobviswawo pazvakatangirawo ipapo. Saka chikonzero chekuti makumbo azobviswa ndo pamakabva masiya musha here kana kuti zvakaitika muchinyatsotitsanangura kuti pajeke ipapo? Zvakaitika izvi ndezvekuti payakatanga kurwadza ndo pandakakumbirwa kubva kumurume nevabereki vangu vachiedzawo kuda kufamba nene vachitsvagiridza kuti zvakaitika kuti makumbo yazotanga kupisa yazotanga kubaya-baya kuzosvika kuti yabviswe kudaro. Saka kuti ndichizodzokera kumurume handina kuzokwanisa kudzokera. Murume haana kuzokwanisa kugamuchira dambudziko rekubviswa kwandakaita makumbo iwaya. Ndo mabvisirwo yandakaitwa makumbo. Murume anzwa kuti mudzimai wako abviswa makumbo akazvigamuchira sei? Ndingazviti akazvigamuchira ndani kuti kubva ndabviswa makumbo iwaya haana kuzenga azodzoka futi kana kuti rega ndinoonawo mbi yangu kurwara kwaakaita kunyange zvazvo ndisisade nezvake haana kuzouya kubvawo ipapo. Hatina kuzomboonana futi. Imimi semudzimai makadzokera here kumba kwenyu kuti munoti ndadzoka mumwe wangu ndiri mudzimai wako ndodambudziko ndakasangana naro? Handina kukwanisa kudzoka nechikonzero chekuti dai iye aindidawo panguva yacho aikwanisa kungouyawo achionawo kuti kombi yangu akatanga kurwara tiri tese. Haana kuzvikwanisa kuzviita izvozvo, saka ndakangozvitawo asisinawo basa neni. Asi zvakaoma sei kuti munhu unozoremara wakura? Upenyu wacho unongorwadza sezvino zvakangoitika hazvo ndakangozvigamuchira sezvo zvakangoitikawo hangu kwandiri nekuti hapana wandaikwanisa kuzvirambira. Kumusha kwenyu kwamaberekwa kune munhu here akamboita dambudziko remakumbo kuzosvika pastage yekubviswa makumbo? Kumusha kwandakaberekwa hakuna munhu akamboita dambudziko iroro, asi kuti nini ndini wekutotanga.
tozoti vabereki vakarwadziwa nechitiko chakaita sechenyu vanokwanisa kufamba kumapostori kana kunana sekuru nana mbuya vanoita zvekubatsira kana kumachechi echirungwa. Vabereki venyu vakambofambawo here kana kuti nderipi danho ravakambotorawo kuedza kuona kuti chii chakonzeresa dambudziko iri? Vabereki vangu vakambofamba vakazvitsvaga, pavakazvitsvaga vakazviwana havo zvichienderana nemafambiro yavakaita, vachimboedza kutsvagiridza kuti chii chakapa kuti mwana azodayo mumusha nemudzinza tisati tambozviona. Zvakatsvagiwa zvakawanikwa, asi kutaura kwavo ivo kwaiti vedzinza vakabereka ndo vakakonzeresa pese pataifamba, ndo zvaingotaurwawo. Vainzi vakonzeresa nemhaka yei zvazoya pamwana kudai? Zvazoya kuneni mwana zvakazokonzereswa nekuti kubata kwavakaita ivo pazvinhu zvavo zvavakabata isusu kuda pamwe tanga sataberekwa here kana kuti tanga taberekwa kudhara. Saka ndofunga pamwe wakabato zvimwe zvaidoro paredzinza, saka ndo zvakazokonzeresa kuti nini ndibviswe makumbo angu aya sematsvagiro yazvakaitiwa nevakasara vamwewo vaizvitsvaga kuti vaone kuti chii chakonzeresa zvinhu zvakadai. Ndaona panapa mune vana vatatu. Vana makavaita mazobuda mumereji here kana kuti zvakafamba sei? Makazororwa futi here kana kuti murume wenyu ndianga mato nevana ivavo? Ndakazororwa futi nemurume akandiroora akandipa vana ivava, abva azobuda akaenda, ndabva ndasara nevana vangu. Pamati achibuda achienda, kubuda kwekubuda munyika munomu here kana kuti kubuda mumba? Kubuda kwekusiyana, kwekubuda mumba achienda, haana kuzodzoka futi panapa. Tichitarisa ipapo, murume ndiye mumwe chete ane vana vatatu ava here kana kuti vakasiyana vana baba vana? Vana kusiyana na baba wavo vamwe chete. Mungade kutiudza here chikonzero chakaita kuti murume wenyu angoti ndakuenda? Chikonzero hangu handingazive zvaakafunga mupfungwa dzake kuti akambofungei kubuda kwaakaita. Asi maitowirirana kubva pekutanga muchitorana pasina kana matambudziko? Hongu kuwirirana taiwirirana zvedu kusvika tizvarisane vana ivavo, asi handisuziva kuti akazongopfekawo nemwoyo wei kuti azobuda achiita se achienda kuda pamwe panga anga achida kungosiya ndizvarisa kuti azongobuda achienda here, handizive pfungwa dzake kuti dzakafungei. Asi dambudziko rekuti hamusisina makumbo akarigamuchira sei muchitanga kutorana? Ndichitanga kudanana naye nini akangogamuchira zvandiri, achindikonzawo tichiwirirana, iye neni tichiwirirana tiri tu. Hama dzangu dzakatomboda kutadza kuzvigamuchira, asi iye akaramba akasimbirira chete akati munhu ndangomuda zvakangodaro. Asi zvakazongondinetsa ndezvekuti handisi kuziva kuti chii chakamweya weya wakamupinda kuzosvika kuti handisiye achibuda achienda. Tiri ipapo pakupfimbana kwamaita musati maroorana, ndapi mashoko aikuvimbisai maererano takatarisa nedambudziko ramuinaro? Mashoko aindivimbisa hapana chaakambotaurawo nezvazvo, asi inini pekutanga ndichimuudza ndakati inini ona zvandiri ko ndakanzi handikwanise kusvika mapleti kana kuti handikwanise kuenda kuhuni, unozvigamuchira sei? Zvakanzi zvese ndinoita zvangu, asi nekuda kwekuti semunhu ane action mukufamba handina hangu basa randaimutuma sekuti zvese ndinokwanisa hangu kuzvibatira. Saka masiwa nevana vatatu ava makatangira papi? Semunhu aingobatawo zamba neshavhewo ndichipinda zvangu muri kuwa semunhuwo anongotamburawo, vamwewo vavakidzani nevamwewo vachingondibatsirawo wemuno mukomboni mandinogara. Ndakangoraramawo nevana vangu zvakadaro kusvikawo pari nhasi, ndo mararamiro andinongoitawo. Nanzwa muchitaura zvekubata mafoshoro, tinoziva kuti munhu akataura zvekubata kwemafoshoro nekubatwa kwemapadza inyaya dzegoridhe dzinenge chitauro. Zvakaoma sei semunhu wechidzimai kushanda kwatinotiko kwemigodhi nemakorokosi? Kushanda ikoko kwakandiomera,
nekuti ndine dzimwe nguwa pandinopinda pacho dzimwe nguwa mvura inogona kumbondiwandira ndiri pakati perwizi, ndomboita dzimwe nguwa dzekuti ndinobatwa nepolisi ndiri murukova imomo ndakabata zamba rangu neshavheo. Zvinhu zvakandiomera mukurarama kwacho kwakaoma. Saka mapurisa pano kubatai havanzwe tsitsi here dzekuti aiwa munhu uyu ari kutotsvagawo kurarama, munhu uyu ane dambudziko rainaro, havanzwewo tsitsi here? Mapurisa yanonzwa tsitsi nechikonzero chekuti vanenge vachitsvaga murukova macho makorokoza, asi inini vanotondisiya vachitonditi enda kuumba zvako. Pane mamwe matambudziko atinoziva anosangana nemadzimai paanoenda kunoshandidzana nemakorokoza vaye kana kuti pavanoenda kunoita zvekuonga goridhe izvi, matambudziko akaita sekubatwa zvibharo nemakorokoza aya, mati mambosanganawo naro here dambudziko iri? Inini hangu handisati ndambosangana hangu nedambudziko iroro nechikonzero chekuti vanhu vari muno mukomboni vanotondichengetedza semunhuwo ndakaremarira pano pamapunga, saka vanenge vachitoona kuti munhu apa afamba sei, apa munhu uyu afamba sei, vachitondichengetedzawo kune vamwe vanhu vanenge vachida kundivhiringidza. Asi mamwe madzimai anoshanda ikoko vanosangana nedambudziko iri? Vambosangana nedambudziko nekuchikonzero chekuti ivo neni manje takasiyana. Vabi angu vanenge tongoti ivo vabi angu vanenge vari right, inini tinenge tongoti matsananguriro acho anogona kunditi netse nekuti ivo vabi angu kana kuti tomboti kana kuti polisi ikauya paipai, vabi angu kuti vakwanise kana kuti kundimirira zvinotora kuti netse nechikonzero chekuti vanogona kutora advantage yekuti mubi edu uyu anogona kusiyiwa, isusu tinogona kusungwa, saka vanotondisiya ndiri ndega murikowa. Saka kurarama kwacho kwakatooma. Ndinonyatsoona kuti dzimwe nguwa kana mvura yakatoti yandizarira vabi angu atiza vachinzi kwaita polisi, ini ndogona kutosara ndiri ndega murikowa. Saka upenyu hwacho unenge wakatooma. Vana vakura sei? Vana ndine ane akutoshandira 11 years, kozoita akutotena 7 years, kozoita ane 4 years. Vari kuenda kuchikoro here vana vesa? Vasi kuenda, one ndiye ari kuenda chete ane 7 years. Kwane 11 chiri kutaridza kuti aende kuchikoro chi? Chiri kutaridza kuti aende kuchikoro inhau yemari. Makamboenda here kuchikoro kunotaurawo nevakuru vechikoro kuti mwana wangu ngaiswe mubhimu, kana kutaura nevesocial welfare kuti mwana wangu kana kuti ndoda kuti akwanisewo kudzidza zvinoita vamwe vana? Kuri kusocial welfare ndakamboenda, ndakafamba ndakaneta, hakuna chakambobuda. Ndakabva ndazongotorerwawo 1 ndo wandakaisirwa mubhimu, 1 ane 7 years ndiye ari kuenda kuchikoro. Saka uyo muwacho 11 years uyo haasi kuenda. Ndabva ndarangarira patakamboya pano gore rakapera muchichema kuti dai ndawana wheelchair, tikabva takuti wheelchair iyi yabva kune mumwe hama yedu kana kuti hama dzatinoshandidzana nadzo ati aiwa endai munondipirawo mudzimai wewheelchair, mukati imi muchakwanisa kutangawo zvimwe zvimaprojects. Changa chichikumisa inyaya yekuti chekufambisa chinogona kunge chisipo. Pane here mamwe maprojects amakazombotanga kubva ipapo? Handina kumbokwanisa kutsvaga zvimwe zvinhu zvinoita kuti mwana wangu aende kuchikoro, nechikonzero chekuti pare zvino zvimurikuwa macho makaoma, hamusikana kutotangika kuda izvozvi kunge izvozvi. So patatopinda muchando anenge atori mawana hazvikwanisike, plus goridhe racho chairo rakunetsa kuwana. Handiti pamba ndinenge ndakamirirwa samai nababa, vana vacho vanenge vachida kudya, saka upenyu hwacho hwakandiomera, handisi kuzvikunda. Nazwa muchiti iko zvino kwakatooma, nhasi uno usiku hanhasi pari kudyiwe pano? Ipapa handisati kana ndatombowa neplan yekuti ndizive kuti muriwo chaiwo ndoubata papi kana upfu chaiwo. Pari zvinozvi zvakaoma. Ipapa mwedzi wapera iwowo ndanga nditori kuhospital, vana vangu vakatosara nasisi wangu, ndofunga wakagara apapo. Ndakatomboita 7 days ndapiwa mubhedha ndisinganzwi zvakanaka. Upenyu wacho wanga wakatondiomera, ndofunga mungono kana kuti kubva pamakamboti uyei pai nezvamambondisvikirawo ndiri pare zvinozvi ndakadzikira, ndofunga mukungoona mega. Saka upenyu wacho wakatongooma
kana vacho vari kuchera pasi vacho chaiyo zvakatovaomera. mairwara niko masvondo achapfura? Miri yese yanga yakabatikana, kunyanya ndaitemwa nemusoro wanga wasinganyarari, saka ndo zvakazopa kuti ndipiwe mubhedha ndimbogara kumubhedha, nekuti ndanga ndaimboita futi 2 weeks kuno kuchingonditema usiri kana kutombonyarara. Saka pandikazobva hangu kuchipatara aiwa zvanga zvaanani, kazi ndanga ndamboita futi acids, saka upenyu hwacho wanga ndanga ndakangobatikana. haisi bp here kuti muri kunyanyofungisisa kuti maiwe ndichachengeta sei vana, ndichaita sei zvichida mungadai mune bp yekuti baba vemwana uyu vadii kuva vana havadi kumbouyawo tabatsirana kuchengeta mhuri tiri pamwe chete? Ya ichocho chinogona chitori ndo chokwadi, nechikonzero chekuti ndaimbosvika shuwa nguva dzimwe dzekutofungisisa kuti upenyu uri kundiomera ndiri ndega. Dai paakatiza ipapo, dai akatakura zvake vana vamwe wati kurei akangondisirawo kana kuti mumwe chete mudiki akandimbonopawo kana kuti hama dzake, zvimwe kuda pamwe upenyu hwacho waikwanisa kana kumbodhonzeka zviri nani, ndaiziva kuti ndine wani wandakamira naye. Manje vese wabva wasiya vese, upenyu hwacho wanga wakandiomera. hama dzake hamuzivi here kwadzinowanika? Hama dzake handidzizive kuti dziri kupi. Pese apa ndaingogara naye, mukoma wacho ndowakambouya achinzi anogara kushamba kwacho ndanga ndamboziva kuti anogara papi chaipo. Saka upenyu wacho wanga wakaoma. Pamaidanana munambobvira mabvunzo here kuti pamusha penyu chaipo ndepapi? Ndinganyepe, handina kumbobvira ndambozodzika naye stereki kuti ndinyatsobvunzisisa, nekuti iye kumbotaura kwake aimboti hanzi isusu vabereki vedu akafa takasiwa kumadziva kwacho handitonyatsokuziva kuti ndepapi chaipo, saka ndasina ruzivo rakakwana. Saka iko zvino chamuri kunyanyoda kubatsirwa nacho, zvichida vari kukuona izvi vanogona kuda kuziva kuti chatingatange kubatsira nacho CCM ndechipi? Kunyanya chekutanga inini chandinganyanya kuda kubatsirwa nacho kuendesa vana kuchikoro, pekunyatsokuchengetera vana vangu vacho handina, upenyu hwacho wakandiomera. Dai ndanyatsoona munhu anondihodhirawo chero something chekuti chinokwanisa kana kutengeseka, ndimbotengesawo ndakagara, zvekuti upenyu hauzonyanya kundiomera stereki. Ndichingotengesawo zvangu, kana kuti kamwana kangu ikako kachingonditakurirawo zvekutengesa kana kamusikawo zvakene kaumboti ndakavakirwawo apo, ndinowanawo start yekuti upenyu vana vangu uwanewo kufamba. Izvozvo ndinozvikurudzira nekuzvitenda zvikuru. Tabva nguva yekunaya, dzimba ndiri kuona zhinji dzacho dzakavakwa nemapango, hadzina here dzimba? Kunge yangu iyoya yanga yari mahwani chaiwo, vanhu vakamboedza kundibatsiridza, wamwe vanonditengerawo tumapurasitiki, asi hapana zvaikundika, yanga ingori mvura chete. Ndaingokwana kana pekungorara nevana chete. Saidhi rese rizhinji kusvika pachivheranda ipapa paingodonha zvisingaiti, zvokuti dzimwe nguva ndaitomborarisa vana nenzara nenhau yekushayawo pekubikira, zvokuti dai kana ndanga ndine gasi pamwe mwana wangu waigona kurerukirwa. Manje upenyu hwacho wanga wakaoma. Saka vanoda kukubatsirai vanokubatai panhamba dzipi? Vanoda kundibatsira nini vanondibata pa 071 3910 224, 071 3910 224 ndo namba dzangu dzefoni. Kumbira kuti mudzidzokorodze zvakare kuitira pane vanenge vapotsana neimwe chete. 071 3910 224, 071 3910 224 ndo namba dzangu dzefoni. Zita rangu ndonzi Emma Fusani. Aiwa, maita basa CCM, tinovimba kuti zvizi zvamakumbira muri yeZimbabwe inonzwa kuchema kwenyu. Pai makambochema mukati ndingoda hangu uche, mondibatsira neuche, ikauya. Saiko zvino zvamataura kuti muda kuti mutange project yenyu, muwani kana anokuitirai musika, kana anokwanisa kukuitira mamwe projects, kana anokwanisa kupewa mari kuti mubatsirikane panapa, tinovimba kuti zvichaita seizvozvo. Tinotenda, dai zvakangodaro pamwe ndingawanawo zvinondibatsira. Maita basa.
mazvinzwira muri yeZimbabwe vananga ndichitaura navo ndiCCM Mafusani vachitsanangura kuti aiwa matambudziko haasati apera uye matambudziko ari kuramba achikura nekuti vana vangu ane 11 years haasi kuenda kuchikoro, ane 7 years ndiye akazongopindawo mubhimu zvematsurundundu, kadiki kacho kane 4 years manje anenge akufana kutanga kuenda kuECDA, asi inini mari yacho yekuti vatange kuenda kuchikoro hapana. Vari kuti ivo rimwe dambudziko rari kusangana naro nderekuti chikafu checho chekuti vape vana hapana, pekuti vanyatsogara zvakanaka nevana vavo hapana. Vari kuti ivo vari kutotenda Mwari nekuti nguva yekunaya kwemvura yasvika kumagumo, nekuti vaitorara vakamira dzimwe nguva vachitadza kudya, kutadza kubikira vana nekuti panenge pasina pekuti vabikire, mumba macho munonaya. Regaiko zvino timbotaura naSisi vanogara navo pano pachivanze kuti dambudziko raCCM vari kurionawo sei uye ndiapi mamwe matambudziko zvakare avari kusangana nawo mukuriritira mhuri yavo. Vandakagara nawo pano ndiSisi vaCCM, rega timbonzwawo kuti saSisi vakuru matambudziko ese ari kusangana nemunin'ina wavo ndezvipo zvavari kukwanisa kubatsirana naye kuti akwanisewo kuriritira mhuri yake. Sisi, ndanzwa kuti ndimakasirwa vana masvondo apfuurayo, CCM vaenda kuchipatara, vairwara nei? Aisimbirwa nemusoro. Musoro uyu wakaita nguva uchimutema ari mumba, nekuona kuti mwana apa zvake zvanyanya, tikati regai timuendese kuchipatara semunhu anorapwa ake mahara. Tikabva takwanisawo kumuendesa kuchipatara. Ininiwo semunhu mukuru ndakatarisa munin'ina wangu ari mumba, ndakaona sekunge BP nekusiyiwa nemurume wake kwaakaita nevana 3 vainawo, ndozvimwe neniwo zvinotondibata pandiri pano. Sekuona kwenyu ndezvipi chaizvo zvingaitwe kuti CCM nevana vavo vabatsirikane upenyu hwavo uende mberi? Ndaikumbirisawo vanokwanisa zvavo kumubatsira, vanokwanisawo kumupa pekugara, kana kuti vanokwanisawo kumuitirawo kabhizinesi kangasimudzire vana vake kuti vaende kuchikoro vazowanawo kubatsirika mangwana. Chero inini ndashaya mai guru vavo kana kuti mai vavo vashaya, vana vanosara vari pakanaka. Ndoziva semunhu anenge achidzimbikana vanongogara nevana vavo vari 3 pano pamba. Imimi saSisi, ndepapiwo pamunomboona kuti munin'ina wangu ari kudzimbikana, haasi kukwanisa kana kuti awane wekutaurira, ndeipiwo counseling yamunomupa paanenge akabatikana? Inini saSisi wake ndinongopinda mumba maanenge ari ndoti munin'ina zvakangooma kurarama zvauri izvi, asi nekuda kwaMwari zvigamuchire munin'ina, hakusi kuda kwako asi kuti Mwari ndiye akaita kuti zvidai. Iwe munin'ina usasafunge zvakawanda, ndofunga patiri papa munin'ina ndozvingoripo, hazvichinje, patiri pachangoramba pakadai. Saka ndinokumbira munin'ina wangu udzore pfungwa dzako. Ndofunga anongotanga ungoti alright Sisi ndazvinzwa, dzimwe dzenguva anongoti Sisi ngatibude hedu tigare kunze tikurukure, anenge atonyevenuka pfungwa dzake, ndotoona kuti pfungwa dzake dzachinja. Kazhinji hangu handimusiya ari yega. Kutsanangura kwamakamboita makati ukama hwenyu huri pakuti muri vagarisani, mukamutora mukati wamunin'ina wangu kubva nhasi, muchiona matambudziko ese aisangana nawo munharaunda munomu. Takatarisa muno mukomboni, zvinoziva kuti zvinotaurwa zvakawanda, vanotaura vanenge vachitaura nepavamwe pavasingazive, nepamwe pavanenge vachiona pavanenge vachitaura. Imimi makazvigamuchira sei kana kuti munozvigamuchira sei panotaurwa mamwe mashoko akanangana nekunyomba munin'ina wenyu imimi muripo? Inini zvinondibata hangu panguva iyoyo, semunhu mukuru ndogona kuzvinzwa ndichidarika munzira, asi kuti ndisvike ndichimuudza kuti ndozvaitaura amai nhengi handikundi. Ndongosvika ndichingogara hangu ndakanyarara, asi mumwoyo zvinenge zvichindibata semunhu haana kuita kuda, urwere hwakauya munyama dzake tisingafungiri. Takatarisa panhau yekugarisana kwavanoita, tingati munhu akaita sei munin'ina wenyu? Munin'ina wangu kuti asvike panguva iyi akatanga achingorwadziwa nemakumbo. Makumbo ake aiti akamurwadza oita akakupisa, seane moto achipisa, aichema nawo asingarari nawo. Ndofunga akaita nguva refu ari mumba, kuzofamba kuzvinzwawo kuti zvinzwike kuti chii chiri kurwadza mwana uyu. Ndopa zvakawanikwa kuti zviri kurwadza mwana uyu zvingawanikwe zviri zvekumadzinza. Saka nekuona kuti makumbo emwana yanga akashata,
vakati regai abviswe. Takatarisa iye munin'ina wenyu munhu wokuti tingati here munhu anonetsana nevamwe munharaunda hunhu hwake akamira sei? Inini sasisi vake kunetsana nevanhu kwacho handikuoni, ndisingaziviwo vamwe mumwoyo yavo vanogona achinetsana nawo ini ndisingazivi, asi inini maonero angu handina wandinoona waanonetsana naye. Aiwa, tinotenda mama. Ndezvipi zvamunofunga kuti munin'ina wenyu akawana izvi neizvi neizvi, tichibvisa nyaya dzamataura dzekuti akawanirwa kamusika, zvimwe zvamunofunga kuti izvi everyday anofana kutoti azvishandise ndezvipi? Munin'ina wangu so ndichitaura ane chipo chakanyanya sezvinongoita ana Teri, chipo ichocho anacho handiti. Munin'ina wangu anogona kungozviimbirawo achizviitirawo zvinomubatsira, tichitoti pamwe achasimukira asi anoshaya nomusimudzira. Kazhinji ndo basa randiri kuona zvekuti mukamudzikisa paari pawheelchair mukamuisira songwe yenyu imwe chete kuti tamba, anogona kukutambirai. Kutamba zvese nekuimba kana kuti nekuimba. Saka ndo chipo chake chiri paari, ndisingazozivawo zvimwe zvingakwanise kumubetsera akagara kune vanobatsirawo nokumbira kuti vamubatsire. Aiwa, tinotenda sisi maita basa. Tinovimba kuti zvishuviro zvenyu zvamataura kuti munin'ina wangu akawanirwawo mari yekuti atange business, pamwe chete nekuti akawanirwawo mapromoters kana kuti masponsors anokwanisa kumusimudzira panhau dzake dzekuimba, anokwanisa kuchengeta munhu nemhuri dzake. Chokwadi, nditenda hangu. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, sisi vasisi vari kutsanangura yavo kuti munin'ina wangu akawanirwa mari yekuti atange business, anokwanisa kuti achengetane nemhuri yake, asi vari kuti ane chipo chiri paari chekuti anogona kuimba sevamwe vakaitawo mukurumbira vakaita sana Greatman, anokwanisawo kuimba saizvozvo anzi anokwanisa kutamba zvakare kunge Bev.